Chiremba chedenga kwakatumwa chiremba, chiremba chiremba, kwakatumwa chiremba, chiremba chedenga kwakatumwa chiremba, chiremba chiremba, kwakatumwa chiremba, chiremba chedenga. Ya ameni. Ndopa ndagona stereki papa. Anachida kutaura. Kuti mambanyira kuti ya. Ameni. Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi muchirongwa icho tinouya nguva dzese tichikupai vanobatsira vakasiyana siyana chenyu chete kana muri mavafarira basa ravanenge vachiita zvavanenge vakurukura munongotibata panhamba dzamuri kuona idzodzo tokusanganisai navo. Ehe, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina ngingu-Opha Mpofu. Chiyera. Ngiyalibingelela mule Zimbabwe, ngiyathemba ukuthi sehlangane futhi, ngiyathemba ukuthi lapha elikhona liyathaba, ngiyathemba ukuthi lapha elikhona nxa libona thina wobani kwazi ukuthi inhlupho zenu ziyahafuleka, nxa libona thina libe kwazi ukuthi hayi liyancedakala. Nasi tauya zvakare namadzibaba. Ndimiwe ngotsvuku here? Tisu chawenyenyedzi nomwe. Ve back to sender. Tisu ndokubasa. Ndakanzwa kuti ngotsvuku ndo ma specialists ema back to sender. Ma office anosiyana siyana kana makutaura pa mapinda mu office. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe tapinda muofisi yavo. Regai tivape mukana unovazvizivise kuti ndiwo ani uyezve tonzwa kuti vanobatsira mune zvipi. Njengoba libona ukuthi namhla sihlezi lobani omadzibaba, namhla sifuna ukuthi yena esitshela ukuthi uncedisa ngani, uyenza ngani, kuyini sibile akwanisa ukuthi thina sinxa olina nxa libuya lifuna uncedo kuyini angakwanisa ukuthi lisize ngakho. Asi vana madzibaba tisatatanga chirongwa ndakatsamwa zvikuru. Taura itinzo. Nhau iripo ndeyekuti nyaya dzevarapwa vari kunyura mumvura dzawandisa. Dzawandisa, muri kuita sei? Todi namadzibaba. Waisira nemasingo. Aiwa, unoda kundibengeza. Todina namadzibaba. Regai tigoikurukura nhau iyoyi patichatanga chirongwa. Tinoti kazuwai. Kwamuri mese vana vaMwari. Mativi mana enyika kwese kwamuri mabvazuva madokero enyika maodzanyemba kuchamhembe. Nevese wasiri munharaunda kana mukati menyika ino vari kumamhiri kwemakungwa kwese kwamuri kwese ndokukwazisai nekuti tose tiri vana vaMwari. Zvisinei neganda kuti uyu mutema mutsvuku uyu aita murungu. Asi ndoti kazuwai mose nekuti tose takabva pachiumbwa chaMwari. Rangu zita ndoitwa Madzibaba Mutsunga. Ndofunga vazhinji vanondiziva. Ndinoti mufaro wangu kusangana nemi kuti gone kukurukurirana pamusoro pemabatiro anoita Mwari nekuti handingati kubata kwanguka. Nekuti ndingati kubata kwangu zvakungeni ndine simba asi chine simba ndiMwari. Nekuti vose vakafamba pakutanga vakafamba vari muri kuvhutirwa Mwari. Nanhasi uno kana isusu tichiendawo tichita zvatinoita, tinoita tiri muzita raMwari nekuti iye pache zvake ndiye muridzi wevanhu. Saka ndoti aiwaka masanganawo neni madzibaba. Ndinobatsira zvakati wandei. Mushure mekunge kana Mwari wachinge vandipawo nhoroondo netsanangudzo yezviri kunetsa mukati meupenyu hwako, zvisinei uri pedo, zvisinei uri kure, zvisinei uri kupi, hatinei nako kuti uri kure kwakaita sei. Asi Mwari ari pese pane munhu. Ndosaka uchiona kuti kana Mwari vakutanga kutsanangura zvepauri ipapo vanotsanangura sekunge unotonetseka kuti ko madzibaba yazvitora pai. Kwete, handini ndenge ndichitsanangura nekuti muridzi wako iwewe ndiye anenge akuburitsa pachena zviri kunetsa kana nhoroondo igere mukati meupenyu hwako. Zviripo ndakamira ipapo ndichitsanangura saizvozvo. Ndinobatsirawo makati wandei kune vazhinji nekuti handingati ndinobatsira chandisina kubvira ndabatsira. Kune vazhinji vanochema pamusoro pembereko, kune vazhinji vanochema pamusoro pedzimba dzinenge dzichiparara,
kune vazhinji vanochema pamusoro pechinhu chinonzi mabasa chaipo chaipo. Kune vazhinji vanochema pamusoro pekurohwa nezvivanda kana nyanga zvakawanda zvavanosangana nazvo sematambudziko. Ndosaka manzwa pakutanga ndaimba ndikati kwakatumwa chiremba chedenga nekuti ndo chakauya kuzotonhodza zvose. Saka ndakamira panapa ndakamira ndichimira semudziyo waMwari kushandiswa kucherechedza uye kumiririra ropa revanhu, kukumbirira nekuti ndiri mukumbiriri kuti chii chanetsa kana kuti chadzudza mukati mekurarama kwevanhu. Ndo zvakaingaizira Mwari kuti rende rinobata pane chose chingava chipi chakavanzika chinonzi ichi hachitsanangurike, dambudziko rinonzi hariperi, nekuti hakuna chine simba kupfuura ruoko rwaMwari. Saka tichinge tonyengetera pamusoro pavapenyu techiti matare ajeki, tizive kuti chanetsa chii, mwana waye ari kumbonetsa kana nei, tobvunza kumutsananguri iye oya nenhoroondo izere kunyatsonzwisa kuti uyu ari kunetsekana nechakati. Kana mutsanangura achinge achitsanangura, chandinoziva ndechekuti mutsanangura haatsananguri dambudziko raasingagoni kudii, raasingagoni kupedza. Ukaona chokuti iwe wati uda kutarisira kuti nditsanangure newe, ukaona ndisina kunge ndachitsanangura, chikonzero ndechekuti handingagoni kutsanangura chandanzi ichi, handigoni kuchipedza. Zvakangofanana nekuti unorova munhu mbame usingazokwanisi kuzopedza hondo dzacho, unofanira kurohwaka. Right. Mataura zvinhu zvakawanda munguva imwe chete. Ndakutoshaya kuziva pekutangira kubvunza, asi sotatanga hako kubvunza Vachele. Ngiyathemba muli yeZimbabwe siyabonga kakhulu njengoba libona lapha silo madzibaba Mtsunga uthi uyakwanisa ukuthi encedise abantu abaningi, inhlupho eziningi labantu abaningi, uthi uyakwanisa ukuthi elincedise. Ngiyathemba ngiyakwazi ukuthi kulabantu laba bathi hayi mina ngifuna umntwana lokho engabungena emendweni angabi lo mntwana, lokho engachadayo angabi lo mntwana, kodwa lami ngifuna ukuthi ngibe lo mntwana. Uthi kuphela yena ungakhuluma layo uyakwanisa ukuthi elincedise. Njalo kulalaba abasebebhodile behamba bechiya ama-CV amakhampani wonke omhlaba, kodwa umsebenzi awubuyi. Uthi hayi lingakhuluma lami ngiyakwanisa ukuthi nje ngilincedise izinto zakho zinjani zihambe, lokunye nje okuningi angakwanisa ukuthi elincedise. Yena uthi ungabona lapha engikwanisa ukuthi nxa ngingene emoyeni engakwanisa ukuthi ekuchasisele ulutho yabe lubonile, which means ukuthi uyayibeza likwanisa lokho yabe ngakukwanisanga ngakwanisa kangeke ethi hayi ngiyakukwanisa. Akukwanisa uyakuncedisa, angakukwanise hayi uyakuphumela egcekeni uthi hayi lokhu lapha angeke ngikwanisa. Tichiendera mberi nechirongwa hongu mataura zvakawanda, asi pane nhau yamamboti batei tichitanga chirongwa back to sender. Tikuda kunyanyonzwa more about that. Zvazvinoita kana takutaura nhau yemago back to sender, mukatarisa mazuva ataakurarama izvino zvemazuva ashata, kwazara vanhu vakungobata vachiita zvakasiyana siyana. Pamusoro pematambudziko ari kusanganikwa nevanhu, vamwe vanoda kubata kana inga wapfuma chaiyo, waendawo kunana sekuru kana kudzin'anga, vanosvika wabva wakupagona iwo hauzvizivi kuti gona ravakupiwa iri rinenge rine muko, rikazinge raakupanduka rinenge raakunopinda mukati mevamwe, zvino kuti ucharisiya rinenge ratoo dambudziko rekuti hazvichagona kudii kusika. Ndo pakuti iwe onenge zvinenge zvaakuramba zvaakuda ropa, iwe unenge wakungozvirayira kuti chienda apa, nekuti pausingadi kuti zviende iwewe hazvinganangi ipapo. Saka ndo patinoti isusu vazhinji vanenge vakutambudza, vanenge vasina mhaka. Ipapo ndo pandinozoti handina tsitsi nemuroyi, nekuti kunyangwe Jesu chaiye pacho zvakaana kubvira aita tsitsi nemuroyi. Saka nyangwe neniwo kana ndichinge ndakunonyengetera taakunoita pamusoro penhau dzakafanana naidzodzo, aiwa handina tsitsi nemuroyi izvi. Katenge taakutiwo zvaKesari kunani kuna Kesari, nekuti iyo kana watumira hondo tokudzosera hondo idzo dzokutambudza uone kuti zvinonakidza here, nekuti wauri kutambudza iyeye ndewe nyama, ane nyama inorwadza iyi. Unoona vanhu vazhinji vanouya panapa, vamwe vanenge vane makumbo anenge achingozvimba, matambudziko asingaperi, mumwe anenge akabayiwa pamoyo, mumwe andoti uya achitorutsa kana ropa chairo, zvinhu zvinorwadza. Saka ini kana ndichinge ndakumbira ndo pandakatumwawo ipapapo kuti haiwa kana wauya uchidaruka, haiwa kana ndinodzoseroka chakaipa kune ari kuita sei, ari kuchikonzera, nekuti unganzika iwe uko munda womunzwa, iwe usiriwo wakaurima. Aizvi unongokohwa seiko munda womunzwa? Munda womunzwa unokohwa neakaurima, nekuti ndiani anoziva makohwerwo ani avo. Uye chimwe chandoda ndikuudzei hama dzangu, zvazvinoita ndezvokuti ukatenderera, asi chandozwa ndechekuti chese chinotanga chinoenda sei, chinopera. Ukauyawo pano, aiwa kana wawanirwa nyasha, tinotidigurawo ikoko, nekuti kana chikaya chiri chigwagwagwa tinongodzoserawo ragirinedi kureva kuti chakuputitsa zvizhinji. Kwanditiro Bhaibheri rinoti chitema hachidzorerwe here? Aiwa kana Jesu pachake akataura akati zvaKesari kunani kuna Kesari. Kune imwe vhesi mundibatsire muri Drumas inoti
punishment of a witch is to die. The witch must die. Anenge achiuraya ndiani? And ipapo much. Aiwa ndikubateka musati maenda kure kamuda kubvunzana ndingachiuraya ndiani. Aiwa isusu hatipo pakuti isusu tinoti isusu takuuraya tisu. Aiwa isusu tunoenda pariwa rako irura ndio wateya kuziva mateero atariwa rako. Tinosvika torigadzira magadziriro ani edu isusu. Pauchatiriwa rako rakufana kuchibata mukoma kana munina kana mwana wanzvadzi kana kuti mwana wamukoma ndizvonai. Rinosvika richititigura iwe muridzi nekuti iwe ukandiwo wakata sei ndo pandatara pandikati hakuna kamunhu anganzi iwe manikidzwa kunzi iwewe ko wamunda womunzwa iwe usiro wakaurima. Zvareva kuti iwewe kana uchinge wagadzira chako chauda kuti chinobayiwa iwe ndiwo ingachibaya iwewe. Saka chichedu isusu kutenderedza. Ndosaka muzotaura makutaura nechingering mune mataura pachirungu kakuti go back to sender nekuti akuzvitenderedza chatumwa chibayani. Chibaye iwewe neshamba. Takuchitenderedza chobva chanobayani manje. John uyu ari kutumira izvi. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Hanzizvo pamunopiwa mishonga nanasekuru ngwarirai, vamwe vacho vane utsinye vanozokupai makona anozokupindukira. Ndabva ndafunga kambo kamutukudza hanzi gona rawawana igona reuroi vachena. Okay, muli yeZimbabwe ukhulu umthunga lapho uthi yena uyakwanisa ukuthi yenza ama go back to sender ngethemba ukuthi liyawazi ukuthi umuntu engakuthumela okubi o umuntu engakusethela ibomba kumbe angikwazi ukuthi enxa ekufisela okubi o ekwenzele ukuhambela ezinyangeni ukuthi ekwenzele izinto ezimbi yena uthi khona ungabuya kimi kuphela ngiyakwanisa ukuthi izinto zonke aziplanayo ebunyameni kumbe aziplanayo ezimbi ngawe zibuyele ziye kuye ziye njani ziyenzakala empilweni yakhe kuwe ekwanisa ukuthi ehlala njani ekuprotectile. So ungabuya uMadzibaba, sorry ngithe usekuru, uMadzibaba uyakwanisa ukuthi elincedise kakhulu, uyakwanisa ukuthi elincedise kakhulu kule nhlupho eziningi elihlangana lazo okulaba abafuna ukulisendela into ezimbi yena uthini ngiyathi go back to send. Ipapo chera ndaona ngomakhanganisa mati mangamati sekuru muchida kuti Madzibaba. Ndacorrect one ndati sorry ngithe asi ndeda unyazwa zvine mutsauko mukuru ene Madzibaba kuti isekuru. Zvazvinoita kana taakutaura pamusoro pechinhu chinonzi chivanhu nechinamato zvinhu zvisina kunyanya kusiyana nekuti tikarangarira mubhaibheri chamunotaura kuti Jesu akati achipfuura nemuGarirea mune chirema changa chiri pai chisingagoni kufamba uye kana kuona changonzwa pachinzi Jesu Jesu. Jesu achipfuura vanhu vakati aiwa kandishedzerewo Jesu agondiponesawo ndoda kupona ndatambura. Vanhu vakatiwera sei nyarara iwewe haugoni kufamba. Asi chakaramba chichirwadziwa mumwoyo kusvikira pakuti Jesu atodanho ranga rareba zvokuti anga asakwanise kuchinzwa. Chinoti chiri papa chinobayiwa neshungu mukati memwoyo chobva chadedzera kuti Jesu mwanakomana waDhavhidha. Iye pacho zvake Jesu anobva anotaura achiti ndiani uyo abva andiziva nematateguru angu. Papa chibva waita sei? Chibva waponeswa. Kana taakunotsanangura chinhu chakafanana naichocho taakunotaura kuti isusu kana tonobata pamusoro penhau idzodzo zvakare ndaakudzoka ndinozviona zviri zvinhu zvakafanana kana iri nhau yekuti dzimu riri rakachena rakanaka neshamba iwe wafa hauna kubata makona akaipa ukanzi ukafa iwe unokodzera kutumwa mabasa kuuya kuzochengetedza mhuri nekuti tarisai mone kana tonocherechedza pamusoro panhau yekuti Jesu akwira pamusoro pegomo paipai panonzi panodzoka Abrahama naMozisi. Mapanzwisisa? Vadzidzi vanga vaina vanotoona Mozisi nani naAbrahama vaina Jesu vachitaura naye. Mapanzwisisa? Kureva kuti anenge afa ndo ateta kuti ndo dzimu asi zvine zvakuerenga mabasa nekuti Mozisi akafamba pasi pezuva. Abrahama akafamba pasi pechi? Pezuva. Asi nhau yakuita sekunge chivanhu chaipa ichi. Nai. Yakuenda pakuti isusu kana taakunocherechedza nhau ichikurukuru waka. Zvinoita sekuti munhu wese afa iwewe sekuru wako afa iwewe. Ndizvo nai. Amusisina ukama. Asi mukatasa vane veIsraeri nanhasi uno kana vachinamata vanonamata Mwari waJakobho, Mwari waIsaki, Mwari waAbhurahama. Asi vanhu vasi vakapfuura chii? Kare. Ndo panoenda pachinorasikana nhau dzipi? Idzodzo tobva tatange zvinhu zvakasiyana. Koraiti kana vana veIsraeri vachidanidza matateguru avo nevamwe vari kufa vachiwapupura zvakanaka zvavaita sei? Zvavaita ko sekuru wako wakafa wasina kuroya. Vaive vasina chakaipa chavaiita. Vanozonzi vaipa papi. Madzibaba ipapo mauya nedama rakanaka asi nini ndofunga varuzhinji rungangondi venga zvakare kana ndikataura kuti Jesu mudzimu. Aiwazve
ndizvozvoka nekuti nanhasi kana tichidanidzira kuti Jesu nekuti akafa tikumudanizira ratodzimu zvinhu zviri pachena ndosaka muchinzwa kumasowe tinobva tati mudzimu unoyera mapanzwisisa kwedu isusu zvinozonzi mudzimu navashavi ndizvonai nekuti dzimu redu isusu rine vavhimi mapanzwisisa kana kuri kuvarandakadzi noona kuti rine vemanjuzu mapanzwisisa vashavi avo kana muvhimi kana muchiona vachipfeka kuvadzimu vachipfeka machira eretswa vavhimi vanopinda mukati mesango kunoshava nanhasi uno kana taakunoita nhau dzakafanana idzodzo ndo dzinonzi uvhimi izvozvi zviwe wakafanira uri mushavika nekuti papapa handi uri kuvhima uchivhimawo uchibata chaunobatawo kana ninge achema wobatsira nepapi neipapo ushavi nekuti uri kurera saka chinhu chinonzi ushavi saka kana vanhu vakunotsanangura vachiti mudzimu neushavi ndo panopanzi mudzimu namashavi asi vangereza kutsanangura kuti mudzimu neushavi ipapo zvakare mabata imwe nhau vanhu vanogara nekuti vanoita zvemashavi avanoita zvemashavi zvobva zvaita kunge zvinhu zvisiko zvinhu zvakashata zvikuru kunyeba here chera aiwa hausi kunyepa pati inini tichibva apa sekuru madzibaba sorry ndoenda kunotengera endrugamenti kuteuye kuzi I think ari kunyatsonzwisisa chipostori yemeni munhu waMwari tipavanzika chitarisai mooneka mukatarisa pamabatiro anoitwa pasi rose pachinamato handiti ndizvo ndoda kutanga kubata kwedu isusu nekuti ndikatanga kubata kwatisingabatiri isusu zvinonzi washora tinobata kwedu isusu nanhasi uno tinoshandisa muchakatai tinoti mbestridge ndizvo muchakatai ndio inoshandiswa yaishandiswa nevakuru vedu vakare vachienda vachinonyengetera vaitawo munyengetero kuteketa kwavaita vaiteketera nemakwara mapanzwisisa vachiteketera nemakwara rozopedzisira rasvika kunani kuna musikavanhu asi unobvira panani pana bambo zvichienda pana bambo wavo zvichienda pana bambo wavo zvichienda pana bambo wavo mapanzwisisa kusvikira kunani kuna musikavanhu ndiye Mwari ndosamuchiona muchakata iyoyo nanhasi uno kana ukauya kumasowe ukanzi iwe tora mashizha matatu emuchakata wende unogeza vari kuedza kutaura kuti zviri pauri neshamba zviri kuda chivanhu izvi wapanzwisisa kana pane matambudziko ari kunetsa pauri iwewe neshamba ukaona wanzi iwe chenda unotora mutaranyika kudedza kuti aiva verudzi rwako zvavakuitirayo zvikukutu zvaakuda kuenda kunotarwa nemutara asi kuchivanhu vaitonzi mutaranyika isinobva tangoti mutara chete kana paa kunomisikidza unonzi mutova watoti mutova uyauya mutova unomirirei unomirira kuti kana pauya nhau dzinenge dzichirema dzine zvekuita nezvichivanhu nezvikurohwa nezvinhu tinoenda kunomisikidza zvakare mutova asi uriko kumasowe mukupanzwisisa unotoona pachitogwinwa shamu ponzi tikuda kurova dhimoni riri papi riri pauri kuti riite sei riende ronzi toda kutova dhimoni nemutovanyika asi uyu mutova uyu kuchivanhu vaitoziva kuti unonzi mutovanyika unotoshandiswawo zvakare pamhiko dzechivanhu mambotaura nhau yemanjuzu vanhu vazhinji vanogara vachitaura kuti manjuzu mweya yetsvina manjuzu anonzi mamarine spirits saka akashata nhau yemanjuzu inotaurika iyi manjuzu akashata here kana kuti akanaka chiko chinombonzi manjuzu alright ndanga ndichasvikapo munditenderewo mhuri yeZimbabwe nemuwowa neshamba ndoda kudzoka ndichitenderera zvishoma shoma kuti munyatsonzwisisa tsananguro izere kana taakuenda kunotsanangura nhau inonzi manjuzu tikadzoka tikapinda mukati memasinagogu ndizvo unoona kudecoration kwayo kunenge kwakaiswa machira machira anenge ariko kumasatini sandizvo masatini waya anomirirei decoration aiwa anomirira manjuzu waya hanzi decoration ajera haisi decoration chete kakaka decoration ndo yavo kani kuti jira ramunoti satini nderipi rinopenya so machira anopenya machira egold anopenya white inopenya blue rinopenya green rinopenya yellow rinopenya zvisiyana siyana nemhando yani yavo nemhando yavo saka napaa kunotsangura nawe kafanana nekuti ungatasa kana mufundisi kana ari panguva kana yekuparidza izvozvi torai mvura mumupe yemumba menyu momutitora mvura mufundisi vachiparidza havaibati nekuti kana vachiparidza panotodiwa sacred water nyange kwavapa cook cheche havanu vanotoziva inowaita sei wabva papulpit kureva kuti simba rinenge richishanda apa nderemanjuzu nekuti zvinoenderana nemachira ari kupi ari uko saka manjuzu anotodawo sacred water ndo yatinoti mineral water yavanoisirwa yai manjuzu anomirirei
zvinodudzira kuti iwo zviri pauri ndo zviri kushava mukati mekereke. Vanotobva ukumba vatokumbira kuti haiwa takuenda kupi kusango kunoshava. Ndosaka uchiona kuti nanhasi unewo kanopinda mukati mekereke obva wasvika une mupfupiro une mari yawati ndikabva chechi ndoda kupfuura nepamakoni ndichienda ndichinotsvaga hangu chii kana kuno kupfuura nemutauni ndichinotsvaga hangu kana muriwo kana bhutsu. Handiti ndizvo? Unozopedzesera iwewe mari iyo wonzwa izwi rakuita sei? Unonzwa mwoyo wako kuti mari ipe kunani kuna mufundisi. Handi kuti iwewe mwoyo wako ndio kutaura izvozvo. Asi manjuzi aya ndo ari kushavirawo upi? Shamwari yawo ye iri kupulpiti. Ndo panobva simba rekuti kana akada kuporesa munhu kuti vasikana vemadziva vanoporesa zvakare. Handiti mazvona. Saka ndakunotaura nhau yemanjuzu chinongoriwo chipo. Ndosaka manzwa tati isusu ishavi. Asi shavi iri harina kuita sei? Harina kuipa. Asi arikowo zvakare mashavi akaita sei zvakare? Akaipa kufanana nekuchiprofita. Dzinotoripowo ngirozi dzekuti kana ikauya ndozwa kuti ai haisisiri ngirozi iri dhimoni. Zvinoda kucherechedzwa izvozvo. Zvafanana nekuvadzimu zvakandonzwa kuti ai imhepo yakaipa iyi. Chikwambo ichi. Toda sekuru vakaita sei? Vakachena. Kana taendawo nekuvasikana vekumadziva ndizvozvo. Chinhu chinonzi njuzu chipo. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Ndinoona tikada kutera nenhau idzodzi rinogona kubuda rikanyura. Asi tisati tabva panhau idzo dzemanjuzu idzi, tonzwa kunzi njuzu yatora vanhu, yauraya, njuzu yaponda, njuzu yaita zvakati. Saka dzakanaka here njuzu? Zvazvinoita kana vane shamba izvozvo zvinanhasi uno nai. Kana tikaenda ipapo pachiprofita ukaenda apo iwo neurombwa nai. Ndosaka tichizorwa go back to sender. Wapanzwisisa? Kana waenda kumadziva zvakusingade kuvasikana vekumadziva kana kuti kumanjuzu kana kuti kudona, akudi kuti wewe uende wakasviba. Akudi kuti inini wacho ndikuenda kunokuitira izvozvo. Saka tinoona ana madzibaba mazhinji vane zeta mbiri kuendesa chii vanhu, nekuti zvinotokumbirirwa. Musati maita sei maenda mazvichenura zvizere kudza kana maakuenda ikoko muri kusvika muchivadzana nezviri kupi nezviri ikoko. Vanozoenda vave munenge maendera kuziva nekuti zvazvishande kuziva, asi zvinoshanda chii ngoni. Ende zvazvinoita kana tonotsanangura pamusoro pechinhu, kana uchinzwa pachinzi uyu ane tsvimbo yekumadziva, uyu ane tsvimbo yechivanhu, uyu ane tsvimbo yemudzimai namashavi, uyu ane tsvimbo yeurapwa, zvinotaura chipo chavakapiwa chiri paropa rani rako chinokutevera iwe chokuti kana chinge chataura pamberi pevanhu chinova nesununguro pane zvachinenge chareva. Ko tadzoka zvakare kwamuri. Ndafungidzwa netsvimbo yamakabata. Takamboenda kune imwe n'anga ikatitaura kuti inini ndotogadzira vana madzibaba tsvimbo nekuvapa masimba. Ichokwadi here kuti munopiwa masimba imimi kuchivanhu? Zvandingangokutsanangurirai naye neshamba ndezvekudaiwo. Tsvimbo idzi unongori mucherechedzo ukumisikidza zvazvaive pakutanga, nekuti ana Aroni vaitove netsvimbo dzavaive nani nadzo. Mapanzwisisa? Nekuti dzimweni dzenguva panouya munhukadzi. Mapanzwisisa? Onzi munhukadzi uyu hausi kufanira kubata nechii? Nekuti ndikange ndanobata munhukadzi ndizvonai. Kazhinji vakauya vakasviba, ndikatombata neruoko rwangu kuti ndaita sei inini? Ndasviba. Saka tsvimbo idzi ndodzaatinoshandisa kuenda kunobata pamunhu upi? Iyeye. Tichinyengetera pamuteuro wake kuti zviite sei? Zvidavirwe zvinzwikwe. Iyi tsvimbo handinene nekuti yabva nekupi, nyangwe neshamba ukauya ukandiwezera tsvimbo ukandipa, changu kungoisumira chete kuti baba tarirai mune ndo chipo chandaita sei chandaunzirwawo nai chandaakukumbirira kuti pandinoita basa renyu ndizvo nai ndirege kuwira pasi. Nekuti tune mumwe munhu wekuti anenge akatobayiwa nezvinhu chikwambo chinekuti chinenge chakatorema chekuti iwe ukamubata pacho zvako nai zvinobva zvanotorera neropa rani rako nekuti chenchito wada kundirwisa. Saka tsvimbo iyi ndatinomisa semunondo wekuenda kunorwa nawo. Wapanzwisisa? Tiri ipapo zvakare ndaona pakirawa penyu pakazara hari dzakawanda wanda. Ndedzei? Ndo patinotsanangura nayo pamusoro penhau dzanachitsanangura pamashure apo kuti chivanhu nemasuwo zvakasiyana. Mukatarisa izvozvi zviwewe kwaunobva iwe une dzimu rako, uyu kwaanobva nedzimu rake, kurewo kuti vanhu isusu we belong to our family kana kuti to our background. Handi ndizvo? Saka takunotaura pamusoro pemakata aya nai. Makata aya mukatarisa pane kate riripo nai rinenge rine mucheka wezerere kuri wati wegreen nai rinenge rakamirira urapwa nechiraramo. Handiti ndizvo? Ukaona gate ratitakamisikidza mucheka mutsvuku nai zvakutaura kuti apo taakutaura zvemudzimu zvehondo
handiti zvekudzoserawo back tusenda tinotanga tazvitonhodzawo paropa rako. Kana taakuenda kunotaura umwe wacho wakasungwa nenhundurwa, taakunotaura nhau dzamadzama dzemukati medzinza, kureva kuti makati anomirira nhau dzemukati memadzinza, kududza kana taakunokumbira ndizvonai gate rinongezva, nekuti ndo zvaizikanwa kare kubvira pachinamato chekare kare. Makati aenda achinodirwa doro ndo ataiziva kuti ndo zvazvainoshanda, vachienda vachinopira. Kuroti kana takunokumbira nhau dzemukati medzinza rako nanhasi uno, kana uri kure kure ukada kutaura neni, ndinokuti nditumirewo kazita rako nesene mune mutupo. Kuroti akukumbira tiri papi pamakati wayo ndo zvinounza kukokorodza vedzinza rako, nekuti ndo zvavanoziva. Toenda tunokurukura nawo, unoenda inoenzana kubva kupi? Kuna musikana kana kuti kuna Mwari Baba anova musiki wedu tose. Ndikuona Chera vari kunditswinyira ziso, nguva dzese dzavanonditswinyira ziso ndozati vanenge vachida kutaura. Matiko Chera. Haya, valaleli ngiyathemba ukuthi lezwa, ngiyathemba ukuthi lilathi, hayi sengisizwe ngani ngisechechi, kodwa lapho esichaziselwa khona ngiyathemba ukuthi liyazwa lapha ukuthi umehluko phakathi kwesintu lespostori ukuthi kuhlangana ngaphi, ukuthi njengabantu sisemhlabeni singakhohlwa ukuthi savela ngaphi, njengabantu sisemhlabeni singakhohlwa okhulu bethu bakudala, singabathathi njengabantu ababi, singabathathi njengemimoya emibi, but sibathathe njengokuthi ngabokhulu bethu. Njenga lapha sibona even uMathi Baba ekhuluma lapho ukuthi hayi noba uJesu babembiza ukuthi hayi ndodana kaDavida, ukuthi babekhuluma ukuthi njani ubaba wakhe ngubani, ukhulu wakhe ngubani. So singathathi isintu sisenze njengento embi. Okunengi kakhulu lokuthi amanjuzu kuthiwa asonto embi, asonto embi. Abantu abaningi yabesithi lamanjuzu sebecabanga ini izinto ezimbi, but yizinto ezinjani ezabe kuthiwa into eyabi inhle bekwanisa ukuthi njani ikuncedise empilweni yakho, kufunayo ukuthi ubuye walungisise ekwanisa ukuthi njani ekusebenzele empilweni yakho. Chera kandingade kutaura kuti zvaindinetsa hangu izvozvo ndo zvimwe zvaingondigara zvichindishamisa kuti baba vangu akafa nhasi uno vanenge vakunzi mweya wetsvina, asi ndaigara nchiti I love you dad, kana pakufa kwavo paprofile pic ndo varipo kuratidza ndovada, asi time vakutenzi mweya wetsvina chisiyana navo. Ipapo zinonetsa, which means newe ukafa uchaita mweya wetsvina. Ndichaita mweya wetsvina. Shuwa mhuri yangu igosara ichiti ndiri mweya wetsvina, hazvingabude. Tichiendera mberi nechirongwa mhuri yeZimbabwe, regai apa tanga tambopinda hedu mugeneral discussion. Taakudzokera kwamuri madzibaba. Kana munhu ari kuUK ari kuSouth Africa munobatsira here? Hatina panoti apa ndo panorema. Zvinoenderana kuti uri kupi, kana uri kunze ikoko kwaunenge uri, hazvinei kuti uri kure zvakadini. Tinokurukura totsvaga kuti chii chanetsa, chii chakutambudza, totsvaga kuti zvii zvingaitwe. Ende chinhu chandoda ndikurudzire kazhinji kune vanhu vanenge vari kure, pane nhaurwa yakafanana nekudai soko. Pane zvimwe zvokuti iwewe chinhu chiri kukutambudza dare rako rinoda kuitwa nezvechivanhu. Saka ipapo ndo patinenge taakuti isusuka tokutsanangurira zvizere kuti unzwisise kuti zvii zvinofanira kuitwa pazvinhu zvako kuti zviite sei zvifambe. Nekuti pamwe isusu kana tati go back to sender yaita go back to sender nai, asi iwewe kana pauri pane mushavari ndiye anga achikonzeresa kuti iwewe ubatirwe zvakaipa, ndizvo nai. Tinofanira kuzonomumutsurudza zvakare kududzira kuti kana zvaakuda chivanhu zvinofanira kuitwa nenzira yechivanhu. Tiri ipapo zvakare muri yeZimbabwe ndinoziva kana paine vemaPentecostal churches vari kuona chirongwa chino, ndinogara ndichinzwa vanhu vachiti sei muchisiya vamwe. Tiri kuuya ikoko zvakare, uyezve ndoda kukuzivisai kuti machawa ameno pamwe kuwanza, asi ndakangokura chingoti machawa. Tiri kuvaunzawo zvakare muchirongwa ichochi, timbonzwisisa kuti raramo yedu ndisu anani, tiri kubva kupi, uyezve tiri kuenda kupi. Naizvozvo nguva yedu iri kuratidza kuti iri kuita ichipera. Ndezvipi zvamungade kusiyira kumhuri yeZimbabwe? Chandoda kusiyira kwamuri mhuri dzeZimbabwe mativi mana ese enyika kwamuri chinhu chimwe chete, ndechekuti Mwari variko, ende Mwari varipo kurwa hondo dzedu, ende musatetekera vaya vanotaura vachitanzi Mwari vanonoka kupindura. Nekuti kana Mwari vakapindura Eria pagomo reMoria paya naBhaari, vaBhaari vakaswedera muswero wese, asi Eria akangodanidzira akati kuna Jehovha wehondo vanopindura nemoto. Vakamupindura Mwari, nyika yose ikawarara kuziva kuti Mwari ndiye anofanira sei
anofanira kunamata vanhu vakava kunamata chifananidzo bhari. Mwari anopindura ipapo ipapo. Asi zvinoenderana nekuti iwewe pauri kuitura zvinhu zvako uri kuenderana nazvo here, uyewo pacho zvako watanga wazvichenurawo here kuti ndaramo dzako dziite sei dzifambe zvakanaka. Saka chandokukurudzira ndechekuti regedzai kuramba munyerere pausinganzwisise mukati meupenyu. Ndosaka tiripo takaitwa semidziyo yekushandiswa naiye Mwari kuti tikutsanangurirei, tikupei ruvheneko, tikupei chiedza chechiri kumberi. Dzimweni dzenguva unozwa zvinhu zvasina bvira waona zvisati zvaitika panyama yako. Handi kuti uri kuudzwa nhema asi uri kutodzwa zvinhu zvakuda kuita sei kukuwira. Ndopamunozonzwa vazhinji voti atsanangurwa panapa kunzi ona ndaitwa dambudziko rechihiri makumbo, kuti dambudziko remakumbo handiriite sei inini, handirizive, ndaona inini imba yako yaparara, kuti inini nemurume wangu toita sei, todana nozona imba yoita sei yoparara. Tete kuti wadyiwa nechii manje? Netsananguro. Nekuti mweya chaunenge wataura naye unoona chiri kumberi nechiri kumashure, ndichiri pawakatsika. Saka zviri kwauri wewe kuzvitambira kana kudii? Ivo vane dzimba dzakaparara, varume vari kurambana nemadzimai, munobatsira here kune vanenge vasiyana muchida kuti vange vachidzokerana? Aiwa, tinobatsira zvakanyanya, tinobatsira zvakanyanya neshamba. Tinobatsira haiwayo, ndo nhau dzekuti hapana anouya pana achidzokera chichema nenhau idzodzo. Idzodzo ndo dzatinoita, hapana chakamboipa. Nekuti kazhinji kuparara kwechinhu chinonzi imba zvinenge zvine ushereketwa mukati. Ndisaka muchiona kuti kana munhu akauya chinhu chekutanga tinotanga tamboti aiwa torambosunga chii, tombozorodza hondo. Ndizvona tazorodza hondo kududza kana taakuchema zvataakuchema, hakusina chaakupikisa panhau ipi iyoyi. Uye munyengetero unobva waita sei, unobva wanzwika uzoona munhu akupoporota, ndinotenda nekuti zvangu zvakaita sei, zvakafamba zvakanaka. Ya pakaipa kunzima sibili. Umadzibaba uthi uyakwanisa ukuthi elincedise kulaba babele imizi yabesidilika o abasebele kulaba abahluphakaya ezindlini, kumbe omama abasathandani labo baba, kumbe obaba basabafuni. So hayi libuye kumadzibaba uyakwanisa ukuthi elincedise kakhulu, yena uthi hayi lezi yizo izinto ezincane kakhulu kuye, lingabuya kuye alisoze likhale. Chera vakambonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu ini ndakuenda kubasa kwangu. It seems Chera ndokukundai kuimba ini. Aiwa, kunyatso tichaita competition. ReZimbabwe ndinovimba matapirwa zvikuru nechirongwa chatakupai zuva ranhasi, uyezve kuti madzidzowo zviviri kana zvitatu. Ngiyathemba ukuthi lifundile kunengi, ngiyathemba ukuthi lapha likhona lizwisisile la wona ukuthi hayi lapho umadzibaba nguye umuntu ongakwanisa ukuthi encede. Lina ungathathi isikhathi nje wena ukufonela iDrumas Media nje usinike okuncane ukuthi sikwanise ukuthi sisebenze, ukuthi sikwanise ukuthi sibhadala abanjani esisebenza labo, kwenzela ukuthi phela umsebenzi uqhubeke, kwenzela ukuthi sibe lokho sidinga abantu abaningi. Kodwa njengeDrumas Media ungakhohle ukuthi uyasubscribe khonapho. Chera vanhu vangu vachingokubvunza Chera muripi, Chera muripi, asi regedzai ndimboreurura. Pandanga ndiri kuSouth Africa. Muri kureurura kwandiri kuna madzibaba? Kwamuri Chera, nekuti ndimi munondiregerera panhau iyoyi. Aiwa, mufanirwa kundiregerera nekuti hapana chandakakanganisa. Saka muri kureurira chi? Ndoda kuti mungozivawo henyu kuti pandanga ndiri kuSouth Africa muri kuBulawayo, I missed you so much. Ndichatotaura namadzibaba. At least kuna madzibaba nenichavunza kuti ichokwadi here kuti makandimisa here o muri munoda kufadza nyika yeZimbabwe. Aiwa, varivi nhema. Madzibaba anogona muri kuona. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Subscribe. Vumai kutumwa Betisaida takasvika, tichitumwa nemweya. Betisaida takasvika, tichitumwa nemweya. Imi zvenyu muchiri kutumwa, vumai kutumwa. Betisaida takasvika, tichitumwa nemweya. Betisaida takasvika, tichitumwa nemweya. Ameni. Hallelujah.
tenzi zitande rako baba mwanakomana mweya mutsvene anoira baba ndinoya pamberi penyu panguva ino ndiri semuranda wenyu tenzi ndinogogudza mukati medenga renyu ndinoya kuzowarara pasi pechigaro chenyu pochisa pakutanga kuya kuzochema nzira kunochema baba wokumusolenga mindiro inobva mukati meruoko rwenyu ndo kunochema seneuro ndaa kunosimikidza mberi kwouso hwenyu saizvozvi kunochema nzira pamusoro peropa ravana vevanhu vagere kutekera pamusoro penyika yapasi tinozviziva baba wokumusolenga tinorarama pamunyika pazere minzwa namafeso pane zvizhinji zvizere kugonesa pamusoro penyama yavapenyu vagere kurarama pamusoro penyika yapasi kana ndinoya pamberi penyu tenzi ndendaa kunoti tenzi imi ndimi musiki wazvose tarirai mune hove dziri mugungwa dzinoimba hozana dzinokudza ukuru hwenyu nyange shiri dzedenga dzinoimba hozana siku nesikati dzichikudza umambo hwenyu ndimi mwari wemakoma asingapinduki mwari wenzizi nenyanza dzisingapwi kududzira hapana chinokona baba paruoko rwenyu nekuti ruoko rwenyu rine simba kupfuura zvose kana ndanoombera pamberi pechigaro chenyu tenzi ndo kunochema seneuro pamusoro penyika yavana venyu then chinotaura simba neukuru hwenyu sekutaura kwamakaita sipochisa pakutanga makati hakuna chine simba kupfuura imi tenzi uye imi ndimakasika vanhu mune ndangariro dzamunadzo pamusoro peupenyu hwavo ndangariro dzerugarisa dzezvikaipa mugwa pamugome netariro kana ndinonyengetera pamberi penyu baba kumusodenga ine handina chandinacho asi ndinodzosera mbiri nerikudzo mukati meroko rwenyu nekuti anogona ndimi chitungamirai chichengetedzai vana venyu tarirai mone baba kumusoro kudenga tiri bwere pasi pezuva tinoda nyasha nefukidziro yenyu negore jena renyu kubva iye zvino dzambare nekusingaperi aleluya amen. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.